Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Mazuva mashoma apfuura takakupai nyaya yemwanasikana Tanatswa. Tikati hurukuro yakanyanya kutaurwa naamai vake avo vari kumuchengeta, makuriro avakaita uyewo zvakare nemhepo yakazogara pamwana iyeye vachibva naye kuHarare kuAspindo vachipinda naye munzvimbo yeMazowe vachizoendawo zvakare kunzvimbo yeConcession. Amai Tanatswa vakataura nhoroondo iyoyo vakatsanangura mukatoinzwawo. Vamwe vakaigamuchira, vamwe havana kuigamuchira, vamwe vakapawo pfungwa dzakasiyana siyana, vamwe vakazosvikawo vakutoti ko nyaya dzematare aya dzinoiswa paTV here. Tikati aiwaka imimi chitendero chenyu wani chamunoenda chamunoswera muriko muchipembera muchipembedza ngewani munozviitawo pamaTV, ko sei musingadi kuti chivanhu chitaurwe paTV? Vamwe vakati aiwa idzi nyaya dzemadzimambo hadzifanira kunge dziita se dzichibuda ipapo. Takati aiwaka midzimu iyi makore acho izvini zvakange zvisati zvaveko, asi iye zvinezvi zvaveko, nekutiwo nemunhu wamunonamata paakafa panguva iyoyo zvinhu izvi zvakange zvisiko zvakare. Nekudaro nyaya dzemhepo nenyaya dzechivanhu kwatiri isusu satapoinawo hatikwanisa kunyatsodzika nadzo. Chatinokwanisa kuita chiri isusu kubvunza mibvunzo on your behalf. Tadzoka kuno kuChiweshe tikati aiwa Headman Nyachuru ndimi vagari venzvimbo yeChiweshe, regai timboya kwamuri titaure nemi timbonzwa kuti nyaya iyi yaCharwe neHanda Nyakasikana yakambomira sei chaizvo. Headman makadi zvino? Tiripo isu makadii? Aiwa tinotenda. Kuri sei kuno? Aiwa tiriko. Naro zuva rakomba ravhurwa. Tatirega timboya kuno papa handiti munembenge muchitonga muchiita sei, nhasi ndiri kukutongesai manje. Tachinjana pekugara. Handiti sekunzwa kwamaita Headman tichitaura tatirega tiwe kuno kuti taure nenyaya yemwanasikana Tanatswa akabva kuHarare achiti ane mhepo iri kumutungamirira yekuti enda munzvimbo yeMazowe. Takazombotaurawo ndikati Headman onai kandima varidzi venzvimbo regai titese tiwe ikoko. Saka muchidimbo rega nditi vanhu vangade kuziva kuti murume watigere naye apa ndiani? Ini zita rangu ndinoitwa Godfrey Mudyiwa. Ndini Headman Nyachuru. Ndine nguva kubvira 2021 ndo pandakatora chinzvimbo choHeadman Nyachuru ndichive substantive Headman. Saka kubvira nguva idzodzo aiwa ndiri pandima. Iri nyaya chete yekuti ameno pamwe tingade kudzoserai kumashure kuti ndizive uHeadman hwangu hwandinawo umambo hwakadzikiswa nevarungu tichizoitwa uHeadman. Iri nyaya yehondo nevachena ndo pakadzikiswa sekuru wangu inini. Vanhuve ndo vanobereka sekuru wababa vainzi Chihuri. Ndo vakanga vari mambo nguva idzodzo, vakarwa hondo nevachena vachizodzamara vadzikiswa. Pamusaka pehondo idzodzo vakabva vanzi havasisiri madzimambo, varungu vasisa vakonzide. Asi it's a long story yakazoita kuti tidzokere tozopuwa uHeadman hwatinahwo nhasi. Umambo hwakanga wadzikiswa. Saka ndingangoti pachidimbu ndomirira ipapo, asi neno kuti ndingataure zvimwe here pamusoro penhahurwa dzamataura idzi. Tozopinda imomo. Saka tingati nguva yehondo makatokurira mukipi here? Takakurira mukipi. Mukipi chaipo takakurira mukipi ndoka takakurira hondo ichitsva. Saka mukipi makanga muchiraramwa zvakaomarara kwazvo, ukuti unoona kuti unzi wabuda mukipi uri kuenda panze. Paive pane waitotakura munhu wega wega aipiwa nhamba yake. Kana uri nhamba 34 unototakura, unotogara une kastika kachimuti kako kaunonoswa kuti wakubuda pagedhi wobairira kudai
ubva uziva kuti number 30 ari panze. Oh. Saka kana usina kudzoka manje kanoramba Kakaripa. kubairira unenge wakutsvagwa manje Aenda kupi munhu? Waenda kupi munhu? Saka kurarama kwacho kwakaoma. Asi takararama zvakadaro svika hondo ipere. Svika nyika yanyika zvatiri nhasi. Asi hondo chinhu chakaomarara. Handiti. Tinomboona Edmund munogara mumatara munogara pakairi pamwedzi. Tingati mhosva dziri kunyanyoparwa kuarea yenyu kunoku dzakamira sei? Mhosva dziri kunyanyoparwa imhosva dzevanhu kugarisana vanhu kunodetsa. Vamwe vanonongedzerana uroyi, vamwe ndo kunyaya dzepfuma, vamwe zvatinoti zvipini, kurara nehama. Dzimwewo nyaya idzodzo dzirimo nedzakasiyana siyana vanhu dzinongoya dzakasiyana siyana. Handiti. Pane dzimwe headmen dzatino sevatapi venhau. Pane vamwe vanhu vanotifonera vachiti inini ndoda kuenda kumaatare mangave masvikiro kana dzeng'anga, ndiri kufamba. Handiti. Kwandiri kufamba kwese uku ndiri kunzi kana kuti uyai vabereki vako, asi vabereki vangu kuti ndinovati huyai vari kuramba. Vanobva kuti tinonamata kana wakuita zvinhu zvako izvo ita isusu usatipinzemo. Asi munhu anogona akachitonzi kuti dambudziko rako ripereka, vabereki vako vanofanira kunge varipo. Nyaya yakaita seiyo ndikauya kwamuri ndichiti headman ini ndiri kufamba ka, kwandiri kufamba ndiri kunzi uyai vabereki, asi vabereki vangu vari kuramba, munondibatsira sei? Ya zvinhu zvakadaro nyaya kana dzauya mumatare zvakadaro isusu tinotarisa pane nhau. Kana iri nhau yokuti iri kuda vabereki, aiwa kavabereki isusu tinovashedza, simba racho tinaro, vanotouya ende tinenge taakuda. Hapana munhu dishi vanhu, ndokwatakabva. Zvinodetsa mumadzinza zvakawanda. Saka hakuna munhu anoti aiwa inini zvakati aiwa. Ndosaka isusu madzimambo tiripoka tinoteera tsika dzedu, togoteera kuti zvinhu zvakamira sei. Ndosaka muchiona even chinhu chinonzi ngozi chiripoka. Saka ngozi kuipedza kuiripa. Saka hakuna munhu anoti inini ndakuteera chinamato changu kutanga wapedza ngozi kai. Saka matara atinogadzirisa isusu ese iwayo. Hapana munhu anoti hapagoni kuti aparambe. Aiwa inyaya dzinotogadziriswa dzese idzodzo. Handiti. Sekutaura kwamaita kuti mimi ndimi imba yeumambo, sekuru venyu ndovakanga vari mambo ndokuzodzikisirwa ndokuzoiswa headman nekuda kwevarungu. Nzvimbo yaitongwa nayeNyachuru kana kuti yaanofanira kanga achitonga ndinzvimbo dzipi? Nzvimbo yaifanira kunge ichitongwa naNyachuru kwakanga kuna asekuru vako vachitonga variko. Ndo nyika inonzi yeChitwi. Chitwi ya. Chitwi inosanganisa Tsungubvi Glendale concession neMazowe. Ikoko iChitwi yese iyoyo. Saka ndokwakanga kuna asekuru vako vachitonga variko, vainzi Chihuri. Varungu vakatozouya ivo vasekuru vangu variko vachitonga. Anga atori mambo wechi8 kutonga ikoko. Handiti. Mbaba mataura zvakanaka kuti concession Mazowe. Handi Mazowe neconcession. Muchiona nyaya yatakataura nezvayo yemwana uyu, anoti mhepo yakauya paari yakamuti ibva kwauri uende munzvimbo yeMazowe. Mubvunzo wangu ndotanga ndibvunze kwamuri Edmund, muchiona mwana uyu tingati kutamba here, idrama here, munhu ari kungoda attention here samambo, semunhu wenyamawo zvakare, makamuona sei? Inini ndakaiteerera nyaya iyi. Yaitaurwa naamai vake zviye. Ndizvozvo. Anzi amai madzima. Matauriro avaiita ese aya haangotaurwa nemunhu asina kupfekwa. Zvinhu zvandakaona ndisingaziva hangu zviri kuseri, asi nhoroondo matsananguro avakaita yese kusvika yapera ndakaiteerera. Ndakaona kuti apa pane zviripo zvihombe kwazvo.
pane mwana ndisingaziviwo zvangu zvimwewo zvinogona zviripo asi kutsanangura kwaiita amai ava vachitsanangura zvakaomarara zvikuru zvokuti isu taa tisingambozvizivawo isu kuti mune zvinhu zvakadai zviri kuitika ayo hatina kunge tichizvizivawo asi takateerera sitereki ndichiti paida kuona kuti pangabatsirike sei ndokuonawo kwandakaita panhaurwa idzi ya ndakaona kuti pane zviripo zvihombe kwazvo handiti vachitsanangura ivo nhoroondo chimbotipewo maziviro amunoita nhoroondo yaNehanda Nyakasikana munzvimbo yeMazovo. Okay, maita zvakanaka. Inini chandinoda kuti titange kupatsanura ndinoda kuti ndipatsanure Charwe naNehanda. Ndizvozvo ndo pandinoda kutanga kupatsanura. Charwe isvikiro rakasvikirwa nemudzimu waNehanda. Nehanda imhondoro yakasvika pana Charwe. Hatiti muri kupaona? Ndikupaona. Ende kana ndichitaura maziro aCharwe ari munhu aberekwa nababa wake vakanga vachigara munyika yedu yeTsungubvi. Ndo maigara Charwe uyu. Charwe chaiye ari munhu achifamba. Asi Charwe uyu akanga ana baba wake vakamubereka vanonzi Chitauro. Chitauro uyu ndowe Shava Mupfakosi. Saka akatenge vane mukwasha wavo Kandawa akaroora Charwe. Kandawa uyu akaroora Charwe vakatobereka vana vasikana vaviri. Mumwe anonzi Svotwa naTandi. Tandi akasiyiwa ari mucheche achiyamwa Tandi. Asi zvakazoitika ndezvekuti mhondoro iyi yakazopotera pana Charwe uyu. Charwe abva amira kuyamwisa Tandi. Mhondoro. Mhondoro iye yakuda zvino zvokuenda kunenge kugomba. Kugomba. Yakuda kuenda zvokugomba. Saka kugomba kweyo ndokwayakazeneta. Mabasa ese amunoona akaitika ehondo iyi akanga akutungamirirwa naCharwe riri svikiro achipoterwa naambuya Nehanda. Asi Charwe atanga kupoterwa naambuya Nehanda. Ambuya Nehanda vaipotera kune mamwe masvikiro akasiyana mumashure. Ndizvozvo. Zvokuti svikiro razo before Charwe rakanga richisvikirwa naambuya Nehanda ndiNyamita. Nyamita uyu aitoriona baba wake vainzi Nyakotyo, amai vake Anyamuzungu here, Anyamuzungu somewhere there. Right. Amai vake vabereki vake kuparura kwakateita homwe iyoyi kuti haisisina mhondoro yafa kuparura kufaka. Vabereki vake vakatoita zvinoitwa kuti varadzike vakaradzika mwana wavo kana kuri kutambwa kweguva kunototambwaka kusvikira vapedza. Mhepo iyi ndokuzoenda kunopotera pana Charwe. Hatiti Mazovo? Pane zvakatoitwa. Zvino Easter hapana Charwe. Charwe ane vabereki vake. Haana kuzorodzwa. Haana kuzorodzwa. Zvino makatarisa Charwe, mutumbi uri kumwe, musoro uri kumwe. Haana kuzorodzwa. Saka kana ndakatarisa nhau iyi inini kana ndakaitarisa inyaya inoda hama dzaCharwe. Hama dzaCharwe nokuti hama dzaCharwe ndo dzinokwanisa kutungamira
basa racharwe iri. Okay. Ndakaedza kunzwisisa Stereki nematauriro akanga achiitwa payapo kuti panoda kubikwa ushushu. Ushushu hwahwaka hunokurungwa uhu, but zviye zvinoitwa nedunzvika. Okay. Kana tichitarisa dunzvi rinowanika kuvanhu veshava Mupfakosi, ndo varidzi vacharwe. Okay. Ndo vanotoita izvozvi izvi. Ndo panhu pandiri kuona inini kuti paida ipo kuti nhau iyi itungamirirwe nevaridzi vemunhu. Okay. Vacharwe. Ndakanzwa ndakabatikana zvakanyanya. Ndakatarisa ndichinzwa nhoroondo yacharwe pana amai vaya iri pane mwanasikana. Kutenderedzwa kwaakaitwa paane makore ari munzvimbo munyika iyo. Nyika iyo inyika yechitwese maari kutenderedzwa. Zvino ini ndiri kuona kuti paifanira kuti paonekwe danho rinoitwa kuti risvike kuhama dzacho, asi iwo mweya uyu ndo waifanira kubudisa chiutsi uku kuhama. Okay. Mandibata Ndababata. mweya uyu dai uriwo wabudisa chiutsi, ndokuti idzo hama hadzigone kuti isusu tidziti tauya nehama dzenyu idzi. Hazvisirizvo, hazvikwanisike. Toya zvakare ndakanzwa pachinzi panoda kuti mukuru wenyika abatsire, but panoda hama ka vanhu vanosumudza nhau iyi ihama. Saka idi semaonero angu handiri kuona inini paidaiwo mweya uyu waita chiutsi kuhama dzacho, kwapfungaira kunovasumudza kuti vauye pamwana wavo. Ivo ndokuti vazvibvuma, nokuti munoziva chinhu chinonetsa kubvuma, asi chakatsvagiwa nemweya wacho ndo pavanoona kuti chokwadi ndambuya veda. Okay. Hatidi muri kupa isi tiri kutaura takamira pana Charwe. Ininiwo futi kuti nditi inini mbuya nehanda vanodzoka vapotere Charwe asina kuzorodzwa, zvinonetsa. Nokuti chinotanga kuzorodzwa kwehomwe iyi. Homwe iri kuti mutumbi uri kwawo, musoro uri kwawo. Asi nhau iyi yakasumuka nehama dzacho dzaCharwe, dzinogona kuwana rubatsiro manje kuhurumende, nokuti uyu Charwe uyu anga akatakura mhondoro yenyika. Hatiti maona hurumende inopinda kuti ichibatsira. Apa patiri kutarisa apa panodawo rudzi. Panodawo rudzi akabereka Charwe. Hatiti maona. Zvino ndosaka muchiona ndakaedza kuona Stereki vanhu vari kuda vaida kuedza kubatsira vanopedzisira vaneta. Vanoda nokuti vanozviramba because havasiriwo verudzi rwacho. Vanhu verudzi urwu ndeveshava Mupfakosi, imba yechitauro, mukoma wechitauro ndiye Diura. Ana Diura ava varipo, dzimwe hama dzacho dziri muno mune vekwadiura, asi vokwachitauro ava vari kumhondoro. Vanove ndoa vabereka mumba mavo, vabereka Charwe. Zvino inyaya yaCharwe iyi kuti azorodzwa inoda ivavoka.
mapaona. Asi kupoterwa kwaakaitwa achisvikirwa nambuya zvakaitika mutsungubvu. Asekuru vangu iwo wacho uri ndo wakanga wari mao mudzimu uchisvika atiti mao. Saka hapeno kuti uchionawo ipapo panga fabese nekuti ndo muono wandiri kuona ini panhaurwa iyi. Saka tingati muchinzwa amai vai vachitaura vaiti kwakauya vekuhurumende kukauya maWOVETS, tingati kukanganiswa kwekufambiswa kwenyaya kako. Aiwa manhu vaona kachiitiko chakadaro vanounganaka vanoda kuedza kubatsiraka nokuti mweya wakanga uchiputira pana Charwe ndo mbuya nhanda ukarwa wondoka kuti tive zvatiri ndaambuya nehanda ende ambuya nehanda ndo mhondoro yenyika yeiputira pano uyu. Asi nhau iripo chete ndipo kuti Charwe haasiri yeambuya nehanda asi mbuya nehanda vaiputira pana Charwe. Saka Charwe uyu kuti mbuya nehanda vadzoke panoda kugadzizwa zvaCharwe. Muri kuchatsopatidzwa zvokuti vanhu vanzwa chiitiko chakada hamurege kusvika hamurege kubatsira nokuti munhu iyeyu mweya uri kusvika pane munhu iyeyu ndo pakanga pachisvika ambuya nehanda atiti mao. Asi pachivanhu chedu zvinoda verudzi varipo vachitunga wowana rubatsiro manje. Munoona vanhu vese vanoda kuedza kuti vapapi havazogona kuti vapapinde nokuti havasiri verudzi rwaCharwe. Manyatsondinzwisisa. Saka ava alright, chingaite kuti ndifunga nyaya haina kutanganiswa, nyaya yanga ichitotaurika veukama tingati ndivo here vari kuramba kugamuchira mhepo iyi vachingoti kupenga kwemai madzima nemwana wavo. Ini chandiri kuona dare harina kusvika pane hwoukama ameno kuti kudaro handifunge harina kuve richisvika pane hwoukama but chinhu chinoita kuti voukama vasumudze dare iri inyaya yekuti ivo muchembere ivo Charwe ndiye anosumudza chiutsika kuhama dzake idzi kuti vazive kuti kune zviri kuno. Atiti maona kana dai vakazvinzwa vanoti aiwa tichatsvagwa. Zvino havatsvagwe nomunhu wenyama vanotsvagwa nomunhu wenyama here vana because iye zvino izvi zvavafanana nokuti makanzwa imimi kuti mwana uyu arwara atiti mwana arwara ari kuita zvisa kunaka muedza zvamunoedza mofamba muda kuita kuti mutsvage kuti charwarisa mwana uyu chii atiti mozonyatsochiwana kuti aiwa fambai naye makadai fambai naye makadai endai kumazowe endai munosvika pakati atiti maona ndo pari kurwarisa mwana wosvikosvika panzvimbo pai hatiti ndo pana Charwe mwana kurwara kwake kwapera hatiti zvimwewo zvinoitika handisi kuti ndo zvinofanira kuitika zvimwewo zvinoitika munotsvaga imimi manetsekana kudodai hatiti maona zvino munhu wenyama woenda ndiwe unosvika kuti naimi muri yana chitaura sei muri kuregerera zvinhu zvichidai iyo mhepo yenyu iriko hazviite panonetsa manje panonetsa nokuti inini chandiri kuona ndechekuti panhu paya nemataurirwo azvaiitwa nemafambiro azviri kuita tichitarisa pane chihombe chiripo pati chihombe ichi chinogadzirika sei chinoitwa nani ndodaira ndokusaka muchiona vamwe vari kusvotoka chine dave rudzi irworwo zvandiri kutaura
saka ini chinhu chochichi chinofanira kusumuka kubva kuhama zvichibva kuna ivo mbuya. Izvo zvatizive kuti ivo vakare vari kudaro ava ana mai madzima kana nei musikana ndeve rudzi rwupi hatizive kwasvikira mweya yavo hatiti maona hatizive kuti mweya iwoyu wasvika panani but isusu tiri kuti mweya wacharwe wasiyana nemweya wambuya nehanda. Wakatarisa mbuya nehanda pana Nyamita vanga vakapotera ana Nyamita vanga vari vokwasoko mwana wesoko, asi wabva ikoko wakapotera kuri mwana wokwahwata shava unopotera pawada mudzimu wenyika, asi homwe ine rudzi ndo vanofanira kugadzirisa zvehomwe yavo kuitira kuti mondoro itsvage pamwe painoenda. Muri kunyatsondinzwa chishona icho chivanhu. Saka inini ndo pandiri kuona yes munyika maari ndo nyika mawakapotera mawakapoterwa nambuya naye ndo mauri izvozvi kana ari charwe zvino haana kuzorodzwa mutumbi kwawo musoro kwawo. Saka dariri kana makatitarisa rinosumudzwa nani rinoda vehama vanobatsira manje vobatsira asi hama dzakatungamira. Chiri kudiwa apa kutungamidza hama dzacho okwete vatorwa chiri kudiwa kutungamidza hama tabva kuofisi yakati tabva kuofisi yakati hurumende chaiyo inozobatsira apa asi hama dziri pamberi penhau iyi ndo pazviri kuda maonero wangu ini ndisingazivo vangu handiti zvinoka sekutaura kwamuri kuta kuti zvinoda veukama vamwe ukama kanobva kuti sekutaura kwanamboita ndichikupai semenzaniso kuti vabereki vanogona kunga kuti aisusu izvi takasiyana nazvo taakunamata ngatiti dzinza rakabva ana Charwe zvizukuru zvazvazvuri zvakuti aisisi zvechivanhu isisi takasendeka kana kuno kumakova haticharova nyaya yamakutaura kai isusu hatipinde mairi. Yes muri kutaura saizvozvo asi mweyaka unoziva kuti wo vari kundiramba nokuti wakuita chinamato ndo paunosumudza utsi mabona ndo paunosumudza utsi ikoko kunoitika zvinoitika ikoko kuti muchanditsvaka hatiti mao ndosaka ndichiti vanofanira kurwa ndiwo mbuya Charwe wacho iwa kana uri mweya wacharwe uripo unosumudza dutu hwama kuti veduwe nawo igadziritsike vanobatsira manje vanozouya vachibatsira hatiti mao. Asi tingati nemataurirwo aitwa nyaya yemwana uyu pangashayiwa kana weukama mumwe chete ekokoti vanototi takanzwa nyaya iyi tauya tisati tambomira zvedu kuti chiudzi chisumudzwe pangashaye mumwe chete angauya achiti nhaimi tanzwa kuti panapa kune zvinoenderana nedzinza rekwedu zviri kuitika pamwana uyu dare rakamira sei? Apa hatiti ndakuudzai inini ndiri kuzivawo hama dzacho hatiti muri kunzwa ndambotaura inini ndakati iye Charwe uyu mwana wachitauro hatiti muri kunzwa chitauro ano mukoma wake anonzi Diura right mwana wemba yaDiura mumwe ndakatomubata nezuro ndakati konaiwe unorizivo here nenhau dzandiri kudzwa idzi dzaka akati hatina zvatinoziva. Muri kupanza ndakati ko hama dzenyu ana chitauro dziri kumhondoro munomboita matare zvakanzi ii ndakatonosvika pamusha pacho handina kuzomutaurira zvakawanda muri kuona ihama kaidzi hama dziripo hadzidzi dzokuti dzinotsvakwa but kuti vazive kuti pane chiitiko chakadai so ndakaedza kumubvudza kuti pane chiitiko chiri kuitika muconcession mune chii haatombozviziva hatiti muri kuona saka iye kuburitsa kwamuri kuzviita izvi kwakuita kuti vanhu vazive zvino ndopatiri kubva tatukwa kazvonzi nehanda Charwe haangabude paTV
hatichirei pfungwa dzevanhu dzinenge dzakasiyana siyana. Saka kuuya kwakaita mwana uyu muno muzvimbe mazuva muchinzwa amai madzimai vachitaura vakatombotorwawo nemadzimambo imi mabi enyu kwakuenda naye hamheno pakati peguruve nechiuku hamheno kwavakaenda uku kwakunoita tumatare twavo achivhetwa nemumwe anoti ndine handa ipapo. Takazvinzwa zvichitaurwa zvese zvese zvaitotyisa zvaitotyisa kuti unosanganisa zvakadaro zvameno nokuti kune izvi zviri kuratidza nokuti kuri kuzi kune mumwe zvakare ari kupoterwa nambuya nehanda. Ndofunga ndo vakanga vachida kuedza sabati zviye handione kuti zvinhu zvakafamba zvakanaka hazvidi kusvika ipapa asi nhau yandiri kutaura inoda kufamba mbichana saka vanotaura vanoti chine manenji chinotozooneka nokubuda mavara. Kureva kuti izvo zviri kuitwa nambuya zvaida izvo kuti dai varivo vaonesa kuhama dzavo. Iye wakare ndodaira mambo Chiweshe, mambo Hwata vandakanzwa vachitaurwa imba dzacho dzacharwe nokuti vanhu ivava havana kuuya vega kuno kumasowe. Vakabva kwaNyashanu. Vakabva kwaNyashanu. Mhondoro yambuya nehanda ichapotera pana Nyamita ndo yakakwezva Nyamhanga mbiri Shaya chimwe naYegutsa iri nyaya yehondo. Njazonditeerera ipa vanhu ava vakanga vachigara kwaNyashanu ndo kwavo asi kuuya kwavakaita kunoku vakakwezvwa nambuya nehanda kuti vauye iri nyaya yehondo. Hondo iyi yakanga yabva pachiprofita chakanga chataurwa naChaminuka chokuti kuchauya vasina mabvi. Yasopanzwisisa ipa mbuya nehanda ndopa akatanga kuti ndiri kuda kuti ndironge hondo nguva ichiripo. Saka vaitoda kudhonza nyanzvi dzehondo. Paive panana Gutsa. Gutsa yanga ichiti chikakarara chehondo. Saka vakavadhonza kubva uko vakauya. Mafambiro avaita songo vari kufamba veganga. Mbuya nehanda vaitovamonita vachiziva kuti vava pakati vazodai kusvika vasvika mugomba. It's a long story ndakada kuitaura. Kusvika vasvika mugomba hatiti ma mugomba muyo vamo manje nokuti pakatomboitika hondo kapo hondo dzokurwisana. Iye Gutsa akatorwisawo Mbari akatizira munyika manyacho hatiti maona. Shaya chimwewo Gutsa akauya kuno kugomba uko akazorwisa vekwazumba hatiti maona. Mukoma wake akazomutorawo vakauya vakagara mugomba vachiona kuti vamo mugomba munomu ndo nyika yakanaka mavava. Vakazoona mukadzi afuma akamira mukobvu akamira kwavanorasira marara. Zvakanzi nevamwe vaive zvakanzi mukadzi auya ega Gutsa haana mukadzi. Anga yanga iri mhondoro yambuya nehanda iri pana Nyambita maona. Zvakanzi chakaunzai nyika ino munochiziva. Ndo pakatanga matare ambuya nehanda nevana vekwaHwata hatiti maona. Ndo pakazosvika kuparurawo kwakaita Nyamita mhondoro ichienda ndokubva ivo mbuya nehanda vanosvika kumwana werudzi rwavo vana
akanga achigara munyika yedu yetsungubva anove Charwe. Okay. Hondo yese yazotungamirwa naMbuya Nehande iri pana Charwe. Zvino nhau yatinayo nhasi, pfiro yaCharwe haina kuita zvakanaka. Mutumbi kwawo, musoro kwawo. Hatiti mau. Saka hatiti isusu musoro wadzoka. Muri kunyatsondinzwisisa. Hatiti isusu musoro wadzoka. Chii chinoitika pamusoro? Hatiti vanhu verudzi rwacho ndo vanotungamira nhau yemusoro. Muri kunyatsobatswa. Ndo vanotungamira. Ndo vakare vandiri kutaura ivavo. VekwaHwata. Nokuti iye wandiri kutaura chitauro mwana wakwaHwata, mwana wamumba yashaya chimwe. Ndo vanotungamirira dare iri. Zvino mhepo iyi yauya iyi yatiri kuonawo nesu tese kana kutarisa nokunzwawo zvamakanzwa paye zvichitaurwa, hapana chaunoramba, asi hama dzacho ndo dzinozobvunziridza nokuzivisisa kuti chokwadi iwe kotiudze zvanhingika, kotiudze hatiti mau, vobata chokwadi kuti ndiyo. Ndo pane nyaya ipapo. Saka kune here mabvunziro azvinoitwa togona kunzwa kuti kana kuchipostori haminoti vane zvavanotorana vanenge vachiti ngoni dzadzika panani panani, vomboenda kwavanoenda vonoona kuti zvokwadi ngoni here dzadzika chi pamunai. Kuchivanhu kana kuine mhepo yakaita senge paye ichisvika pamwana iwe, pane here matare anotorwa, kunoendwa here kumasvikiro, chii chinoendwa kuti panyatsotestwa kuonekwa kunzi zvechokwadi mhepo iri kubuda pamune munhu uyu ndiCharwe? Ya, hama dzacho dzine maitiro adzinoita. Okay. Dzine maitiro adzinoita. Hatiti murwa. Zvakafanana neni. Mhondoro yomudzinzari kwangu. Yakanzi yauya. Tangoshambisika kuti ndo paana ninga. Tine zvatinobvunza kaisusu verudzi. Zvatinozivisisa. Okay. Maererano nesekuru redu riri kunzi ndiye. Hatiti mazuva. Tine zvatinobvunzurudza. Ende takada kufamba tinotofamba kuti tigutsikane kuti ndiye here. Hatiti mabona. Zvinhu zvinotoitwa izvozvo. Zviri kwese. Saka ndiri kuti dare iri rinoda ivo verudzi kuti varitungamirire, ndo vanoziva mabvunziro nezvavanokwanisa kuti vaite kune mwana wavo. Hatiti mau. Hatiti makaona paye pachinzi panoda kubikwa masusu. Masusu aya anobikwa nani? Nokuti munhu anofanira kunge achibika idunzvi. Isusu ratinoti dunzvi isusu mwana wehanzvadzi. Saka isi tiri kuti iri zitete ravo kai Charwe. Saka vanakomana vese ndo matudzika. Vanofanira kutungamirira kubika ususu uri kurehwa. Ungabikwe na. Ipapa. Ndo patiri kuona kuti hamene kuti pangagadzirisike sei. Muri kuriona dare kai. Ndoti chimwe chandiri kuona chinenge chiri kuitika mamoti chekuti vanhu vari kuda kuedza kutesta, handiti, kana kuda kuti kuona chokwadi pamhepo iri kusvika pamwana, vari kuita nenyama. One. Chechi2, zviri kuitwa nevanhu sekutaura kwamaita vasiri vedzinza rekwashava. Ndizvozvo. Tawirirana mai. Saka advice yamungavape ivo vekuhurumende vavo vari kutungamirira kana kuti vari kuda kuedza kufambira nyaya iyi kuti aiwa, hongu tiri kuona kuti muri kuedza kuda izvo, asi muri kurasika apa, fambai so, mungavaudze kuti chii? Zvandingavaudze ndezvokuti kuti pagadziswe nyaya iyi panoda rubatsiro rwevanhu vese ivavo. Asi ndiri kukumbira inini kuti vatungamidze vanhu verudzi pamberi, vovabatsira. Dare rinofamba. Manyatsondipanzwa. Ngavatungamidze rudzi. Nokuti zvinonoitika vakaisa rudzi rusiriro, hapana zvatiri kuita. Ini semazira angu noruzivo rwandinarwo, uyu mwana uyu Charwe, mwana wokwaHwata, ari mwana wachitauro, chitauro weshava mupfakosi, akapoterwa nemudzimu uyu. Hatiti muri kunzwa? Munyika manyachuru mutsungubvi. Asi hama dzacho dzana chitauro vari kumhondoro. Hama
mukoma wachitauro dzimwe dziri kuno imba inonzi yadiura Okay. ndo varidzi venhau idzi atitima saka ii ndiri kuti zvijeke kuvanhu tifambe negwara irori kana zvichinorambika pamhepo iri kubuda zvorambika hama dziripo kana zvichinobvumika zvobvumika hama dziripo basa roenda mberi manyatsondinzwisisa Saka imimi semadzimambo danho renyu kana kuti chikamu chenyu chamungaite padare iri ndechipi? right chikamu chatingaite isusu padare iri izvo zvakare zvatiri kutaura zvokuti isusu tinofanira kumira kuti tibatsire hama dziri mberi. Hatisi kureva kuti vanobatsirwa nesuwo madzimambo tinebatsirawo but kubatsira kwedu tinenge tichida hama dziri mberi. Hatiti nhau yandinotonga dai kuri kuti ndiri kutonga nere hama dzacho dziripi mazova hama dzacho dziripi ndo dzinomira pamberi. Zvinoka amai madzimai achitaura kuti imimi madzimambo ndima kutovati ibvai munzvimbo yedu yemazowe mudzokere kwazvimba kwakazvarwa mwana ari kune dzinza remwana ari kupoterwa. Aiwa hataifanira zvedu kuti tisvike ipapo. Zvataifanira kuita ndezvekuti vaida taifanira kunge isusu tizvuzvurudze kana kuti tivaise pamberi penhingi pevanhu ava perudzi. Inini ndichiri kuziva zvakamboitika ndosaka ndiri kudaro nokuti mambo Chiweshe ndo wandiri kuona vakanga vachifamba nenhau idzi. Mambo Chiweshe vane dare ravakambotonga vakatondizivisawo kuti kune dare rakaomarara kwazvo randiri kutonga uku ndoda kuti mupanzwe. Kune mudzimai pakambobuda nhau yokuti musoro wambuya Nhanda wakudzoka aripo mudzimai akamira pamberi kwazvo achiti ndiye anotambira ndiye werudzi ndiye azodiko we mudzimai iye. Zvino vanhu vaevemba yaCharwe vokwachitauro wandiri kureva vakasvika pakuenda kunokwira dare kukwirira mukadzi uyu. Ndinoda kukutaurira dare racho rakaitwa naChiweshe akabva atoritonga ava vachiti iwewe toda kuziva kuti uri kuda kutambira musoro wambuya uri ani. Isu ndisu varidzi vakabereka Charwe ndisu ana Charwe izvi saka iwe kuda kuti utambire musoro. Akazokumbira riregereremo kureva kuti akoneswa neverudzi. Ko nhasi dare iri zvaradaro raCharwe ko vanhu vaeka vawakambotonga vanhu vawakambotonga vaye mambo Chiweshe vabateka kuti nhau iye yadzoka ine munhu ari kudare. Ndo pandanga ndichida ini kuti dai paripo pakafambiswa setsika iyoyo vakatsvaga vanhu vaye nokuti vari marekodzi maoka vaiti ndo hama dzaCharwe ndo panhu pavaifanira kunge vakaita napo chete. Aya vanenge vari kuzvinzwira. Advice yamungapi mai madzima vari kuchengeta homwe iri kusvikirwa nemhepo yaya ndeyekuti chii? Nekuti muchivaona varemerwa vari kugumirwa nekuti zvinhu izvi zviri kunetsa kana kuti kunonoka kana kutadza kunzwisisika kugamuchirika. Zvinhu izvi zvinoti ndinonzwa inini kubatikana zvakanyanya nenyaya yaamai vaya panyaya yemuchembero Charwe uyu sekutaura kwavari kuita. Munoziva iye zvino izvi kana pavagere murokesheni hazvifanire kudaro. Inhau yondoti munhu akadaro anogariswa musango motovakwa zumba motoitwa zvese. Saka pavari kurarama vari zvakaoma zvakandibata izvi nini but handina zvandinokwanisa kuti
ndiite, asi chinhu chandiri kuda inini ndaikumbira kuti dai zvaikwanisika dare iri ridzokere nemi kuna Achiweshi. Munzwa kuti pangaitwe sei, nokuti ndo vakambotongana nerudzi irworwo. Vakambotongana nerudzi irworwo rekwachitauro mudare mavo. Nokuti kana zvakadaro kureva kuti ndo vanofanira kuti vazvifambise verudzi, vozvifambisa vatsvake nhau idzi kuti dzakamira sei. But ivo amai madzima pari zvino, ini ndaikumbira kuti dai izvi zvaitwa nokukurumidza kudzokera kuna Achiweshi. Kuitira kuti Achiweshi ndo vanokwanisa kuziva rudzi rwuyo rwakauya mudare mavo vakatonga, ruri rudzi rwavaiti nderwokwachitauro, ruchitaura nyaya yaacharo, vachiti ndo varidzi vaacharo. Chokwadi vakatonga mudare mavo vakateipedza. Saka vanhu vaya paita izvi kaizvi zvinoda ivo kaizvi, todaira kuti ndo vanogona kurisumudza kaizvi. Nokuti vanhu ava ukama hwavo vakareva ava vanoti ukwaChiweshe ukwahwata ukama rudzi rumwe chete. Imhuri yanyashanu iyoyo. Aiwa, ndatenda mambo Edman nekuti panguva yenyu nekutsanangurawo nekutipo pfungwa dzenyu neadvice yamaita mukati. Aiwa, chandinofunga ndechekuti dai muchembere vasumudza chiutsi kudzinza rekwavo kuti vanhu vagoziva kuti ndo zviripo. Nokuti iye zvino izvi wakazvitarisa hazvisukudzike, hazvina munhu anoti ndiri kuda kuti ndinotanga ndichiti kuti but zvinoda kusumuka vabvire ikoko. Aya, ndizive kuti zvingasvike sei mavari kuti dare iri kuti rifambe rinoda hama dzavo. Zvino hama dzavo kana pasina rinofambiswa sei? Hatiti mwa nyika yose yakamira kuda kubatsira, nyika yose yakada kumira kubatsira. Hama dzacho kana dzapapa hadzive kuti zvadzinoita hadziwana vanoti vese nemadzimambo nevapi vanobatsira, tinobatsira nokuti ndo pakanga pachisvika mudzimu wenyika nehanda. Kuparara kwazoita charwe aparara nehondo. Hatiti saka nyika hurumende inofanira kupita aparadzwa nehondo ukadimburwa musoro. Hatiti mazuva. Saka zvinotoda rubatsiro zvese izvo, asi ndiri kuti ai paida iyo mhepo yacho isva yasumudza chose zvinhu zvifambisa. Aya, ndatenda. Mavanzwa mambo Nyachuru vachipawo pfungwa dzavo. Kana mine pfungwa dzenyuwo dzamunogona kufungidza kuti aiwa inini ndoda kuwedzera pakataurwa namambo kana ndoda kubvisa pakataurwa namambo, nhamba dziripo, tifonerei, tinouya ikoko motaurawo pfungwa dzenyu pachena. Asi sekutaura kwavaita vativo dare iri kuti rifambe uye kana kuti chokwadi chiripo pamhepo iri kubuda pamwana uyu zvinofanirwa kutungamirirwa nevedzinza kwakazvarwa muchembere Charwe. Uye zvakare mai madzima mambo vari kutiwo dzokerai kuna mambo Chiweshe munovaudza kuti ndakanzwa kuti pane imwe nhau yamakambotonga muno yakauya dzinza rekwaCharwe mushure mekunge paita mumwe mudzimai aita aiwa kana musoro waCharwe wakuuya ndinogamuchira mukamushedza kudare kwenyu mukamutonga mukati kweiwewe sei uri kuti ndiwe unoda kugamuchira musoro, hama dziripo akazokumbira regerero. Mambo vari kuti shedzai zvakare vedzinza iroro muvati kune imwe nhau iri kuitika mudare mangu, monzwa kuti zvinofamba sei. Veruzhinji vakamirira kubatsira, asi rubatsiro hongo runogona kuuya, asi kuti dare rifambe vedzinza vanofanirwa kutungamirira. Tiri kuno kuChiweshe kwaNyachuru pazuva ranhasi, tinoti ngatisanganei mune mamwe maprograms. For now it's bye bye. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV. Chitsanangura muchembere. Vakandi ndoda kuti ndibvire kumashure. Ndizo apa ndabvunza zita rake iti rekuberekwa chairo. Uyu mwana uyu anonzi Tanatswa Madzima. Tanatswa Tanatswa achinditsanangurira inini. Kozi isusu kumba kwedu kuHarare. KwaSpindle Park. Ndokumba kwedu isusu. Saka iye akataura akati inini
ndakanzi ndinogara nzvimbo yemazowe. Ipapo anga kuenda grade 3 first term. Ndikati chikonzero nei zvikanzi ndarota ndiri nzvimbo yeBulawayo. Asi pane munhu anga akadamburwa musoro. Anga anditora ndobva andibereka kumusana kwangu. Mumasaidi make umu mama inechi makomrade akanga arimo achiti yo andakaberekwa nemukadzi yeye. Saka anditsanangura kanditi enda unogara nzvimbo yemazowe ndokwandichakutsanangurira zvizhinji kupi ikoko. Izvi abakazvitaura it was 2020 mamuri muna November. Ndobva ndaita kanenga kuzviignore. Upenyu hwekuti ndinogara musango handitombozivikanwa kuti tiri kuenda kupi kana kuti tiri kuita sei. Akangomuka nekuti utaure izvo. Then mumashure aimbotsanangura achiti ndine hope dzandorota achiti akarota zvinhu zvake zvobva zvaitika achirota zvichiitika achirota zvichiitika. Asi ndakuzivawo semunhu ndaidzidzirawo kunzwa matare andinambobvira ndakazviita. Saka ndopatakarongedza zvinhu it was 2021 muna February. Ndobva tadrive. Chakazoita kuti murongedze chii? Chakaita kuti tirongedzai nawo yekuti akatanga kuti haadi kudya chingwa, haadi kunwa drink. Kana mafuta chaiwo kuzora kana achienda kuchikoro aizvimba. Sipo chaiyo akaibata anozvimba maoko esai. Haatobati zvese izvozvo. Saka ndaisvika pakuti ndorowa mwana. Ko munokundiroerei handifanira kunge ndichiita izvi. Zviri pandiri nini? Toti zviri pauri zviizvozvo. Zvandisiri kuziva ini. Ko akupenga here? Ndorowa chi? Ndorowa mwana. Handifanira kunge ndichizora mafuta mama. Handifanira kunge ndidai kana kutokuti mama kwachona handina amai kupi kumberi kwangu. Ndati zvizhinji munononzwa kumberi. Ngatibvei pai muguta ndanzaifanira kugara pai muguta. Ndopatakabva kuya. Ndopata haya rori atakahaya. Ndopatenda pane kunonzi kuSunside kumberi pakati pemakomo. Hapana kana misha. Noti tozone misha yevanhu maybe 9 Ks kuti tione misha yevanhu takubva pasango iroro. Pakati pemakomo. Ndobva tatanga kugara papi ipapo. Akakudhirecta ipapo ndiani? Ndiye mwana yakati direct ipapo. Aiti chii muchibva kwarari? Aibva driver ma-directions. Fambai makadai. Fambai makadai. Kusvika tinosvika pani ipapo tinonokwidza gomo. Then tozoridzika kudai so. Zvoti kana tori ikoko tinotoona kunoko tumba tunotodeka kana tanosvika pamusoro pegomo. But ipapo pa-depression. Patatiri ipapo. Ndobva tatanga kugara papi. Vasvika zvikanzi panapa ndobva ndati tese tigare. Hapana kana musha, hapana kana chii. Saka tatatakura tende redu tatatakura. Ndobva takumbira nevana vangu ivavo. Ndobva takumbira varume vachona vakatibatsira kunodhiraivha. Ndobva wasiva tikakira tende riyari. Ndobva toti inini hazvigoni ndigare pai mutende. Kune imba yekufanira kuzovakwa inenge ine misuwo mingani 3 papi ipapapo. Ndiyo imba inganifanira tese chigara iri imba yehuswa ine matanda. Zvinoitwa nani izvozvo? Ina handitesei handizvikwanisi kuzviita. Zvanzi akuchaona achaita sei? Achazviita. Ndobva tagara. Then tagara ipapo ndofunga tatine 2 days tiripo. Pata tori nevana vangu avo. Inini namuchembero tatiri mukati mutende. Mwana wangu mukomana sipo panapa ane 8 years ndiye akati mama kuri kuuya imbwa dzakawanda. Ndobva tangoti akuda chi vavhimi vari kuita sei? Vari kuuya. Saka takazoona yowe haisimbori vavhimi avhimika navari kuuya dzisikana imbwa. Atori makudo anga akawanda yai. Asvikawo 1000 something. Aine mbudzi. But mbudzi yanga yakashonga kwayanga yakaita iri yebrown. Mbudzi yaifamba iri pakati pemakudo iwaya. Saka ndobva ndati naye muchemberi. Kwezvi zviri umborevei kwezvi? Kuti tinoona mbudzi ichifamba nemakudo esandakambona zvakaita sezvakadai. Ndobva ndichakudzai mashure mazuva mangani? 3. Tinoti mire ipapo mati makati naye muchemberi. Sei makanga makutoti naye muchemberi? Chakaita kuti ndidaro inini ndine hope dzandikanga ndarota. Ndichiudzwa kunzi ko sei uchiramba uchidedza nezita apa? Tanatswa. Uchiti tanatswa. Hauziziwo here kuti mwana uyu mukuru kwauri. Unofanira kuva neruremekedzo kuti ukamuchemberi. Ndo zvakaitwa ndite sei? Ndimuti muchemberi. Saka makudai pane gomba ranga ririko sezvo zvokuti ndaona sekuti kunzvimbo kwaitwa zvemining. Ndobva anorongana akaita zvekutarisa kwatatiri so. Mbudzi yakagara iri pakati. Zvezvokuti inenge yakaita zvokuhwarara kudai so iri pakati. Muchemberi ndobva watanga kuisa mafembo awo pasi vachiti chipururudzai. Chipururudza. Tatinawo vana vangu ivavo vanozviziva zvese. Kana mukazovatora mukawanda nawo parutivi vanokwanisa kungokutsanangurira izvozvo. Then makudai ndobva atanga kuita sei? Kufamba. Pane muti wanga uripo mutarara. Ngokachorwa namuchembera. Ndizoita waida kuita sei? Kugadzira chii? Saka pane gudo hombe rakapesera kusvika ipapo mamwe esa kutokwidza goma achita sei? Achienda but aenda nedivi ripi? Iri kumabvazuwa iyi. Ndobva raenda vhara nochikora chii? Ipapo papachorwa muti uyu ndobva raenda rakaita sei? Rakaruma achikwidzawo futi chii? Kwaenda manu mawu makudu.
ndobva zvapfuura. Then after 3 days Makudai takamaona futi akunodzoka. Kune trenji iriko so. Akunodzoka achidzika nemutrenji mwe. Ndobva ndati makanichazokudzai mashure mazuva mangani 3. Zvikanzi maida here kuti ndiuye ndiri mbuni sekufamba kwandaita nguva yehondo. Ini chiratidzo chandakakuratidzai pai ndini Charwe. Ndaifamba nemakomrade nguva yangu yehondo ndomafambira andaita sei andaita. Asi ndaya sechiratidzo chemhuka kuti musatyeka mukati merinosango. Ndobva ndati wow. Ndobva tagara zvedu. Then tagara after 2 weeks. Pakazouya vanhu veku-Ministry of Mines nevekuEMA vaifamba pai musango imomo. Ndobva wabvunza wakati kwemi muri kuitei musango munomu? Ndobva ndavatsanangurira. Saka pana baba vanonzi vaNeya mwana wavo ndidhokta. Ivo handizivi kuti vanoita basa rei hangu, havana wavo kubva wakandibudira pachena. Ndobva vati zvamuri musango munomu kana chikafu checho munochiwanako? Ndati kutonetsekana kwiga kwiga zvichenzi wow. Saka baba vachibatsira vachitibatsira zvawaida kuita zviye zvokuti varejiste maini yavo wane maini yavo musango havana kana kutozombozviita baba vaivai. Vanga vafambira vanga vaine ve-Ministry of Mines nevekuEMA vachida kupega kuti vaone maini. Saka pawakasangana sindopa vatsanangura dambudziko rangu ini ndo dambudziko randinaro. Vatondibvunza vakanditi ko baba yemwana wari kupi? Ndobva ndati vakabuda kumba it was 2020 musi wa 13 October ndopa wakabuda. Isi ndobva tachizoenda uko muna February. Ndobva watobvunza vakati ko chakakonzeresa zvochii? Ndikati handizivi. Muchembera havadi kuti ndigare nevanhu rume nokuti havade tsvina pavari. Zvachinzi wo. Ndobva tatogara ndofunga takaita gore rese. Baba vachiita sei vachitibatsira. Then baba vakazoenda. Ndobva muchembere vazoti handei kupi? Kuchiweshi. Ndine kudare kwandoda kuenda. Munokuziva here muchembere? Hongu ndita sei ndinokuziva. Ndobva tambobuda musango bva taenda kuchiweshi kuya kunonzi kwa Joshua anova Miera Tembo. Tanosvika kuya Joshua uyu akatsanangura dare iri sezvariri. Asi akati handigoni kuti ndiite dare riri pane mwana. Dare rakakurisa. Ini ndaita mwana ndaita mwana mudiki. Handingati isvikiro research but munhu ane manjuzu. Ndobva tabva paipai ndobva tadzokera futi kupi? Kusango uku. It was 2022 antika. 2023 madays ema-elections. Ndobva muchembere ndobva watsanangura kati ndiri kuda kuti musimuke musango rinwe muende munondionera anova mambo enzvimbo inwe. Ari kutungamira achizviti ndini mambo asi haasiri anova mambo. Izita uri kungonzi ndiye akaiswa pachigaro but haasiri mambo. Aifanira kunge aripo mambo achazoiswa nekufamba kwenguva. Pane kudzvanyirirana kwakaitika ipapo nokushandisirana masimba. Ndobva tazviginwa kekutanga. Kechipiri ndobva zvatsanangura futi ndobva ndazviginwa. Kechitatu ndobva zvataurwa ndobva ndazviginwa. Kwakangoya moto wakauya. Ndizoti moto wakabva nekupi? Ndobva wasvika bva wapisa tende, ndobva wapisa imba yakanga ine machira yawo. Zvese ndobva zvatsva takabuda musango moti sina kana chatatinacho. Ndobva takuti toenda kupi? Ndobva taenda pane umwe musha so unonzi kwaGomba. Ndati sekuru tokumbira kugara papi? Panopamba. Takaya musango so. Zvikanzi ndima vanhu maitaurwa kunzi pane vanhu vakawanikwa vari kusango uko. Nituwana ndikati ndini. Ndobva watipa kucottage kwavo taise garai ikoko nemablankets awo akatipa. Nyaya yakaitwa tizotadze kukwirirana sekuri wavo. Yaya nyaya yekuti vanga vakundida. Ndobva taita clash nasekuri wavo. Ndobva watidzinga papi? Pamba pavo. Ndobva taenda pane rimwe gomo panonzi paRamahori. Ndobva tatanga kugara ipapo. Papa nemukomana akanga aripo ainzi masinyorita neumwe ainzi mandengu nasekuru band. Ndobva watibatsira wakati chigarai mupi? Chifanira kugara imo. Kana mazokwanisa kuti muende kwamambo mozobatsirika muchibva papi? Muchibva pano. Then muchembere ndobva wati hazvigoni kuti munzi muende munoona mambo futi. Ndisati ndanotsika kumusha kwandikaita sei? Kwandikabere. Kwandanzi ndinotsika ndinosanganzana natateguru wangu. Muchembere kumusha handite sei? Handikuzive zvikanzi kwazvimba. Ndati handite sei? Ina handikuzive kumusha. Saka ndokutungamirira. Ndati zvino hatina makwati ekuita sei? Ekufambisa. Zvanzi ndichakutungamirirai muwane chii? Ndikati kana zvekupfeka chaizvo hatitorina kuti tiite sei tiende ikoko ndichakutungamirirai. Pana amai vakabva kuMhondoro vanonzi Nyakudirwa. Vanova nedare ravo zvikare. Kupi? kuMhondoro ikoko.
ndobva handizoti namba dzangu inini vakadziwana sei zvinondinetsa nyangwe nanhasi kana kuti mukufamba here kwatakaita kwatikamboenda kuchiweshe kana kuti handinyatsonzwisisa ndobva watifonera wakati toda kuita sei toda kubatsirwa dare rangu mapfuma akaita sei akandinongedza saka ini ndine hope dzandikarota maererano nemwana wamina ekupi ikoko ndati wo ndobva wauya amai takati watambira kuma 12 dzeusiku ndopatakawatambira amai avo ndobva wasvika pa ndobva watobatsirwa zvakanaka ndobva watisira 300 US ndopatakabatsirana vatatenga hembe vatatengawo tumablankets edu vataonawo mari yekufambisa tiende kwazvimba takabva kuno zvishuwa anosvika kumbari zvanzi pindai mubhaziri ranga rakanyorwa kunzi murombedzi masiyarwa notoni chichi tapinda mubhazi muyamwe tiri kuenda tanosvika munotoni ndati muchemberi hatirasike here zvikanzi hatimborasike kana tasvika nichakudzaita sei dzikai sati kanosvika pasign post yange kanzi madzima primary zvikanzi driver tokumbira usiye chi utisiye papi pano zvishuwa ndopatakasara paipai ndopatatanga kufamba takafamba zvezvokuti wange tiri kudzimaidzwa takati famba tambotendera ita kunge tiri kudzokoko tanosvika pamadzima pachikoro paipai ndobva tatanga kudzoka futi ana muchemberi rodhi ndeizvi hatina munhu watakavhunza handidi kunyepa zvikachinzi mukuona musha uyo wakaturikwa neredhiyo ndo musha wamuri kuenda iwoyo kozi nini wamweni wangu nati zvarangu ndakawaona kamwe saka ndaivaziva ndobva tafamba patanosvika pamusha paipai tichinosvika pamusha apo umweni wangu wakanga wakagara vachidya mengo ndobva wati ndimaitine ka asi takatambirwa nemumwe muroora mudiki mukadzi wabamunini ndobva wanditi shoko rawakatanga kutaura nderekuti kana iri nyaya nehanda yamavinga pano ini handide kuinzwa hatina zvatata vatsanangurira asi ndo mashoko avakataura saka vakabva vatanga kufonera baba yemwana chiti mukadzi wako auya ane vana chichi wauya nawo zvikachinzi ko zvanzi auya kuzosiya vana here ndikati handakuya kuzosiya chi vana asi kuti ndangoti vana vatsike pai mumusha saka atezvara wangu wangu akagara ndopa wakati akudo wanenge wakafamba wakanzi vana wangu ambonotsika kupi kumusha zawo ndobva watobata dhishi ravo munodya nyama here ana muchemberi ini nyama handite sei handidyi hanzi kana yakaoma zvikanzi kwete handite sei handidyi tendera bva watanga kuchema ndopakasimuka mwana uyu aichema ndaamweni wangu kati koona ko gogo muri kuchemei zvikanzi hapana ndobva watongopukuta chi sodzi ndobva watiwa pamapota wakati bikai nokuti muchembero hadi kubikirwa nemunhu anobika wega achitoti pota ane handa yakuibva kai ane handa wakutokanga kawa ndiwo mbuya madzima vaive vachitaura zvawaita se zvawaitaura then mangwana acho makusei ndobva tamuka ndobva sekuru wemwana ndobva wazodedza mwana ukamuti uyu yakupi yakuno usatedzere zvani zvambuya vako chiwano chiriko ukasatedzera zvaunenge uchiudzwa iwe unopetwa kuzvinzwa waiudza chi mwana uyu ndobva tatobva paipai ndobva tatokwira tatese ndobva tadzoka then tanosvika ndobva tangoita 3 days ndobva taona vamwe sabhuku vanonzi sabhuku jinga anogara kumberi uko kuzanadhoko ndata ndandiri kumbiro tasei kuti tinoonawo chief amene tinowaona sei nyaya yenyu yakamira sei ndobva ndavatsanangurira zvikanzi ameno kuzi kune mumwe musikana akaendeswa kupi uku amene anzi kunonzi kuye kushawarunzi ndikati inini izvozvo izvo hazvo zvandafambira ini nda kuti taure mashoko atakatumwa nani namuchemberi chete kuna chief chweshi zvachinzi tasvika kuya chief chweshi hatina kuwaona dhei iroro manditikanganise tichiri kwazvimba kwazvimba tatodzoka makaonekana sekuru vatanatswa vamudza kuti teedzera chivanhu nekuti ukasachiteedzera ndopatata kutosimuka tichidzoka kuya kunoko saka tinasvika ndo patikazotsvaga sabhuku anonzi sabhuku jinga kana kuti potai ndobva tatida kuona chief wenzvimbo ino ndobva ati nyaya yenyu ndeyei ndobva ndamutsanangurira ndobva ati machifu achanetsa ita sei kuwana ndobva tapiwa madirections ekuenda kwachief tosvika takaburuka pamashops panonzi parivers takakwira bhazi atakakwira tosvika pamashops panonzi parivers ndobva tadzika papane mupurisa anga ari panonzi rusunda nevamwe amai vanonzi amai mumba ndobva tati tokumbira kubvunza rodhi noenda kwachief chweshi zvikachinzi iye irapo saka ava muchemberi wangu akamira kurodhi vasara nevana wana kusvika pane vanhu vayo anzi sorry muda kuenda kunoitei kupi ikoko zvana mai mumba inini ndinotonga dari namambo zvikanzi navarusunda isusu tisu tinosunga vanhu mupi muno mundama ndati ndikati kuti ndizvitaure regai ndedze varidzi venyaya vaite sei vataure vega
Saka tiri panguva yekuti ndidedzwa ridzo nyaya. Pane murume akauya anonzi Mutema. Nobva asvika akati, "Nhai imi wanimi, zviri kurodhi uku mambozvionawo here nemurume uya uyu?" Zvikanzi uyu mwana ane darika, mwana ane svikiro nemurume anonzi Mutema ariko kuRivers uku. Zvikachinzi namai mumbo aya nyarara, vanhu vada kutaura nachief tisatanga kuita sei kuvagamuchira handimukona. Mutema indobva pane namba dzachief Chweshe here, zvikanzi hapana munhu anadzo. Mutema indobva ati ndinadzo mufoni mani mangu, ndobva wafonera chief Chweshe. Chief akati ndiri kubhindura pane meeting yati ibva ipapo, pane meeting yatinayo. Saka chengetei vanhu wapi? Vanhu ivavo zvamuri kuti havana mari yekudzokeresa, vachengetei. Ini ndiyo yamangwana exactly 2 o'clock tosangana nditaure nechi nevanhu ivavo. Alright. Mangubva tapiwa mari yekunzi tidzokerese kupi? Kuramaholi kuya kuya. Then mangwana achona takaona mota ichazotitora. Mota yakangodai. Ati yanga iri yeblue. Yasvika mota ndobva tatakura. Vatasvika vatanogara pamashedhi pachikoro paRivers. Chief Chweshe aindobva watomira makadi ati kumakadi. Zvanzi manje mota mangu makazara chini? Zvinhu. Mutera kupi? Kumba. Zvishwa takatera. Tikati amai mumba vaya nevamwe vanonzi Waruzvidzo, waizviti ndiri mucomrades. Na Varusunda. Ndobva taenda kupi? Kumba kuya kuya. Tanosvika kumba kuya kuya kwa Chief Chweshe. Tasvika takatambirwa zvakanaka. Havana kuti harasa. Chief Chweshe ndobva wati nyaya yakamira sei? Inini zvimatara nditese handizvikwanisa. Ndoda kuti ndikupei $10. Mobva pano izvozvi amuchadzokere kupi? Kwamabhoko. Ndoti muende kushawarunzi. Munokuziva ndati ndamboita sena. Asi muchemberi wakambotsanangura chi nezvazvo Saka muchemberi poida kuti vataure vachida kudza vachitaura na Chief Chweshe. Mai mumbo yakati zvatotaurwa na chief ndizvo zvokuti toite musasira muchitongesa muchemberi kutongesa chief. Ko vatongeswa papiko. Anditi muchemberi ndoda kutaura nazvo kanzikana imimi endei komaita sei kwamaudzo. Hazvina kuipa ndobva tasemuka paipa. Tangoti dzikei gomo rekubva pamba pachief. Pakauya nyoka ndobva yanotandarika pamberi so. Muchemberi ndo akanga ari pai. Ngwari pamberi. Nyoka yakabva yamira. Zvezvokuti nyoka inomira yakadai. Kumamira anga kaita chi nyoka yakatandarika pai muruti. Nyoka yebrown yanga ine muline wewhite pakati so. Muchemberi wakabva wamira. Ndobva ndati kochi ndobva waramba wakanyara. Saka Warusunda inyoka. Warusunda yati ataenda nawo waiwai. Saka muchemberi kunhu kwatanzi tiende. Ndanzi ndisadi ndisaende kwakasviba. Kunhu kupi? Ikoko. Zvikachinzi imi mufana kutedzera zvataura namambo. Zvikanzi muri kundipikisa asi ndanzi ndisaite sei? Ndisaende. Anyway, gaite sei? Tiende. Takapinda mota, mvura yakatanga kunaya baba. Tiri mupikapu. Takanaiwa zvandisingambofa ndakakanganwa. Tasvika pamazoe, kubva tazobatsirwa naumwe baba anonzi Wachawarika. Kati muri kuenda kupi nevana kuri kunaya dai pindai mumota. Tapinda mumota mawo. Takunosvika panonzi pana Makondeo. Tiri murodhi kuti tabuda Criston Bank tadai so. Pane panonzi pana Makondeo. Pane rimwe gomo so pamakokero use kana makambonzwa nezvapo. Mota yakabva yanyarara ipapo. Ko todini apa mota yangonyarara. Apa zuva rangara kuda kutononyura. Mota kudai bwatsvaga electrician, mota ingamuka. Kudai mota ingamuka. Ndobva tarara tiri paipai. Then mangwana makuseni vatamuka. Patanga kufamba netsoka takafamba ngati zvechiko maybe 7 km kubva ipapo tinosvika kumba kwa Sabhuku kwataita sei munokwadzana sorry ndobva tafamba ndobva tasvika pamba paya tichisvika takaona Sabhuku waiva varipo ndobva wati regai ndidedzochi vamwe varume vanditoonao chi matari varume vaya ndobva wadedzwa ndobva wauya ndobva wanditi imimi ndimi munoita sei munoziva masvikira anoita chi uchemberi tokumbira muite sei muasume kuti vana vairasha wada kutaura nani nini muchemberi vakabva wagama ipapo wakati ko nhai mamoyo iwe unoda kuti undisume kuti uri werudzi here rwairashawa kuda kundisuma kuti nditaure nechi nemweredzi ndimukona ndakabva ndanyarara ndikati sori ichi sori muchemberi ndakanganisa ndobva kwinya umwe munhu achinzi saka mwana yani dare zvishua ndozvakataura zvikachinzi neumwe akauya ipapo zvikanzi isu da kuti tisume ndakusuma ndega nditaure namuchemberi saka zuva ranga ratodai ngaratokwira zvikachinzi ko munogoda kutaura namuchemberi nguva inoi mudzimu ane handa here wamuda kusuma kana kuti hamheno umwe mudzimu yamudaita sei yamuri kuda kusuma makambotaurana nehanda zuva rakakwira kudai so vanhu vaya ndoni vakutanga kutorowana watobatirana matemo paya
yakakakaka vanhu vaya kuda kutorovana. Uyo anga achizvita anga abatwa nemudzimu wachona anga achiti ndanga ndichisuma anga akutaura zvemudzimu vasimuka mhino mudzimu unopfeka bhutsu here vatakura zvinhu zvake zvaanga aya nazvo ndobva atobva paipai isi ndobva tatosarawo ndobva taoneka tabva papi ndobva tabva ipapo ndobva tadzoka kuno hatinozombotaura nachief chiweshi ndobva tagara then takazotsvaga matendi ndobva tabva paipala mahuri bva taenda kunonzi kutsatsi tiri kutsatsi ikoko pari pamba pevamwe amaiso vainzi takaenda pamba panonzi pekwaabangura patinoda kuti ndikubatsirei pekuita sei pekugara ndobva ndati saka tinosvika pamba pa pane dzimba ngani 2 kitchen nebedroom dziri dzeuswa ndobva wati mimogara pai mukitchen ati urai zvakanaka ibaba saka tiri kugara mbomo wabangura ipoto achinopinda pai mukitchen muyami muchembere ndobva wati inini handidi kutsikirwa dare rangu nevanhu rume handitodi vanhu rume pedyo nani nini saka utsika mune muchitokangasa zvakaita sei zvakawanda wabangura ndobva wati saka mai kana muchindiramidza kupinda mumba mangu buda kuti ndiite sei muchazviona zvenyu ndowabangura wewe tarara usiku vakangoya nyoka muchembere wakangoti ndanzi muka nyoka ndobva watonditi mai Lucy muka inyoka ndati nyoka zvikanzi tone kutodei nekupilo nyoka inge ine black nesilver so patadedza wabangura nyoka ndobva waya pepe zvikanzi musaiurayi budisei panze inenge iri nyoka inyoka yewadzimu zvakana muchembere kwedzi wabangura urayai nyoka iyi iurayai nyoka iyoyi ndobva yauraya nyoka zvanzi but ndandisingadi wakabva waitora nyika iye ndobva wanoikwidibira nechimwe chidhishi so ndobva tarara ikaswera iripo kaikwidibira nechidhishi chani chao iwo hameno kwawakanga waenda kana tizoti wakazoirasa nguwai kana kuti wakaita sei hatizivi saka ndobva tikazoti naye muchembere toita sei ndobva tatenga matendi pane mari yandandabatsirwa nevo vanonzi vaneya vakamboyawo kwachitibatsira kuti tumira mari ndobva tatenga matendi ndobva tanogara kusaidi kwerwizi kunonzi kutsatsi pavamwe amaiso vanzi maEvidence pachaka chigara pamba ipapapo isaigarawo kusaidi iwo achigarawo kusaidi kune muri yani nemuri yawo but tiri matendi yani edu chando chese chairowa cheche chaitirwa tiri matendi yakuti chichidonha chando chitonhorwa nevana tirimo imomo zvichinetsa zvichirwadza tirimo pai mumatendi saka umwe musi pakabva pauya umwe mukomredi so anonzi vabenhura sorry ndoti ndidzoke kumashure pane panhu pandasiya tiri pekwaabangura apa tiri pekwaabangura pakauya umwe murume so anonzi vabenhura akauya umwe murume wakayana sorry ndakumukanganwa zita rake kuti anonzani vasvika ndobva vati isusu tatumwa nakomredi parirenyatwa unova mukuru wemaovheti bhindura mukuru wemaovheti uyu atumwa nakomredi mahiya vanobva kumandaruni vanova mukuru wemaovheti epasi rino vanoona nezvekufukurwa kwemarangwanda epasi vatituma kuti tiye kuzotaura nani vana kuti namuchembere nemwana ari kusvikirwa nani namuchembere ndakutaura nehomwe yani yavo saka vakabva vatanga kutsitaura nani namuchembere vachivaudza kuti inini kuti ndiye munzvimbo inoyi ndakauya nechikonzero chekuti ndakanzi ndiende kunzvimbo kunoko kana chinge ndaya munzvimbo ino yemazowe panofanirwa kuti pazoitwa usvusvu kana pachinge paitwa usvusvu ndoratidza pane mutumbi wacharwe kana ndaratidza pane mutumbi wacharwe pane zvichaitwa pamutumbi iwoyo musoro wobva kwachena kwakaita sei kwawakaenda uko makomeredhi aindobva angutsikitsira pai tsikitsira pasi saka panguva vakabva vafonera waparirenyatwa vakati nawo iri kunoku yakajeka but yakiitwa nekuita sei nekukasika zvikanzi but manje kuti titi chiweshe haana chivanhu chaanoita sei chaanoziva saka toita sei oraiti zvichaitwa ndobva zvangonyararwa kusvika tibve pekwaabangura pepe ndobva tazoenda kupi kutsatsi tiri kutsatsi kuya ndopandikazoona comrade waiwauya umwe musi vakatonzera bhaketi rechibagi tsandaya nebhaketi rechibagi chazotsvaga munga yekudiwa nani namuchembere pari zvino handina mari vatati ndobva tagara then after 2 weeks takaona makomredi achiuya vakazara rori vakapfeka masikavha avo eZANU-PF vamwe vakapfeka makepi vatosvika ndobva watouchira isusu tauya tiri kubva nekuna chief chiweshi tavabvunza tikati uyeni wakauya munzvimbo munomo wakauona here achief chiweshi wakati hongu uyeni ndakaita sei ndakauona asi mwana ndakamuti aende kupi kushawarunzi zvaanga ari kushawarunzi andauziva kuti akazinda sei ndikati aiyo hawaifanira kuti handaiziva ndakazienda sei nekuti tiri kushawarunzi ikoko pane pandandasiya chief chiweshi wakati handigone kubatsira
kuti vatibatsire kana kutitengera kana hembe kana chikafu 100% kana vasati vaziva kuti mwana uyu dare iri nderani. Kuti ivo vari kutsanangurwa zviri kudiwa kunzi zviitwe. Saka chimwe chinhu chavari kuda kuziva apa ndechipiko. Zvakabva zvandinetsa. Wow, ndobva tagara. Chief Shweshe mangwana acho ndobva wandifonera zvikanzi ndokumbirawo muuye kupi kumba. Ndobva ndati kwakanaka here zvikanzi uyei kuno takazoronga nemaovheti akabva kuno kuchichi. Ndobva ndati wo ndobva ndasuma chimuchembere bva ati ngatisaende mangwana tozoenda the following day. Tazoenda mangwana acho nosvika paipai tikaenda tikaperekedzwa nomumwe murume pamba ipapo vanonzi vachapa wapachaka. Tandokumbira mutiperekedze sezvo andisi kuzoti kwakamira sei kwatikudi kwatikuenda. Ndobva nomudzimai wacho endai zveida wasanaita sechigadzira fodya yange iva nguva yefodya. Ndobva taenda kweyo chisvika ndobva wati uyu murume wenyere. Ndikati kwete nandina chi ndina murume. Zvikanzi saka sei muri kufamba nechi nevana. Zvikanzi vangondite sei tiperekedze. Zvikanzi zvandokumbirawo muite sei musuduruke ndizvo ndaita sei zvinoda kutaura nawo. Saka panguva yavo vakabva vangoenda pasaidi pemota ndobva wadi ndobva wagara taona Chief Shweshe ndoda madirections ekumusha kwemwana uyu nefoni namba dzani dzababa vake ndoda kuti sei ndoda kutaura nawo. Ndobva ndati ndobva ndavapa paipai. Saka Chief Shweshe handina kuona action yavakaita sei yavakaita panguva ipi panguva iyoyo. Patagara chingoti chibage chikapera waimutore chibage chikapera yaimutore chibage chisina kana mari yekugaisa kana angwa yemafuta kana chii. Ndobva wazotuma anonzi Kosi nevamwe vanonzi vamujeri vaiwa sabhuku ikoko nevamwe vanonzi vachikukwa vasvika vari vangani 3. Zvikanzi isusu tatumwa nani tatumwa naChief Shweshe kunzi tiuye tikubvise ipapi pamakagara. Muchasarudza nzvimbo ngani 2 kugara pachikoro here kana kuti kugara pamusha pekwa chikuku. Muchembere ndobva wakabva wadaira wachiti pamusoro pamusha pamwati ndinogara pekwa chikuku apa pane nhau ichi iripo pamusha apa. Handi mune hanzvadzi yenyu here yakashaya musati maitira nyara saka mushonya hauna kuchena. Kazi mombe dzamuinadzo makaita dzekupamba makadziwana kupiko mombe idzodzi mushonya hauna kuchena. Saka mhepo aigare pamba pakaita sei pakasviba. Saka maenda kupi kuchikoro. Zvanzi kuchikoro kwachona futi kune nhau. Muchembere havafanirwi kunge vachigara panhu pane ruzha. Saka tochidini zvikanzi vanovakirwa chiimba. Tatama paipai ndobva taenda kuchikoro kuya sezvo zvataurwa naChief ndobva tateedzera hazvidi kuti tirambe zvawaita sei zvawataura. Saka Chief Shweshe vakazotitora muchembere alright umwe musiso ndobva wati vakafona ndobva ndoda kuti mugadzirire tiende kumuzarabani kutsokoto tikunosanga gara pasi alright inontora mupani alright inontora hanzi tiende kutsokoto munosangana nani namai Mnangagwa. Anditi muchembere ndobva watonditi hakuna amai Mnangagwa tikunosangana nawo. Tukaenda pakati peguru apa nehoya ndopatukuita sei ndopatukuenda. Tikati ndobva ndati manje kuti tirambe muchembere hazviite sei hazviite. Zvikanzi mukondipikisa amen. Kuma exactly 2 o'clock wakabva wafona Chief Shweshe kunze kwakunochena zvikanzi gadzirirai ndakuita sei ndakuya. Asi motakura mablankets ekufuga kuzi muchienda makagara kumashure kupick up kumberi kukunaona da kudarika nita sei ndichinotora kuGlendale. Ndati hazvinoita sei hazvina kuipa. Ndobva vatosvika vatatotora blanket ndobva tagara mumashure nevana vedu ndobva taenda vari murodhi yeGlendale. Ndobva tanoti pfuure muGlendale vatabva vanotena ndobva waenda pamwe pamba sobva watora mamwe machembere mangani 2. Nguva iyoyo matara anga akavharwa. Matara anga avharwa. Ndobva wanga mwedzi wembudzi. Asi vanhu vakatakura matsvimbo avo micheka yavo zvese vachingiti ameno zvawaingoita handa kuzvinzwisa. Saka takunosvika mumvuru ndopakanzi vana ngavauya vagare kupi kumberi kuziva kuti enda une mwana vari kupindwa nechando. Ndobva ndati havaite sei vasiye izvi nyani tatosvika kwatikuita sei kwatirikuenda. Saka takabva tatanga kurasika madirections. Ndopa wakatanga kufona foni yangu Chief Shweshe hanzi ndokumbirawo mutudziro muchembere wati direct zvanzi kwaini ndikuziva rwendo ndindatsanangura here ngatifambe rwendo handi ndimukuziva kwamuri kuenda zvitungamirire miite sei miende kwamuri kuenda kusvika tiite sei tisvike. Saka kuno kwataienda kwenzi kune musikana ariko ari kuzvitiwo zvikara ane mhepo yambuya nehanda. Vati handi saka
kumakwiri kuda kunotestiwa kuonekwa kuti uyu wedu uyu neariko ane mhepo yambuya ndeupi. Handina kuramba tinosvika paipai una kutoridzwa ngoma but papasina doro inge papasina futi vanhu vakawanda paine tumadhara totokazodza bute kumeso kaita sei. Tobva tatodzika paipai chembere ndobva watobudawo ndobva wamonerawo jira ravo rawaita sei vanhu vakamonera ndobva watodzika bva waya paipai ndobva wapiwa rupasa kuwaridza muchembere ndobva waramba wagarawo pai pasi. Saka musikana ndokwakabva kwaakabvako zvanzi hapana apa pana zvokuti mhepo apa mhepo ipiyo iyi mhepo yakadai so una mhepo yakadai so une mhepo yacharwe iwewe une mhepo yacharwe iwewe charwe ariko akarara kuhiro sekoko kuti zvako zvokuswera uchinyepa kuti hanzvananzi eida kuratidza pane mutumbi wacharwe kuratidza pane mutumbi wacharwe ndopandakati inini nhaimi ndokumbirawo kubvunza muchembero wambokutsanangurira here kuti panapa wawingei kana kuti uye vadedzwa nani ambonyatsowadedza andasore muchiitisa chief tuition sapa paina chief wata naiwe chief tuition ndo machief anga ari papi anga ari papo chief wata wawo musikana ndiye uya aituka uyu chief tuition wawo ndi uyu wawanga aendaona ikupi pane vanhu apa. Saka tiri panguva iyoyo musikana yakabva anoti sei abva anotema muti unonzi mukondi ndobva waya achimhanya da unodyisa chi uyu ndopandakati hazvigoni ndobva ndatora mwana wangu ndandakabata mumaoko bva ndanorarisa pai kumota ndikati iwe musikana yoenda akuzokurowa iwewe kana tiri pamatare ngati zvichi zvimatare. Zimnewsbeat TV tuye kuno takataura nevari kukuchengetai kuno vakataurawo nhoroondo yenyu asati aiwa ndikaiti tisi titaure namuchembere imimi muchitaura kuti chikonzero chakaita kuti muti regai ndinogara munzvimbo yemazowe chii? Ndakatanga kurota hope sematsananguro anga zviitwa mukadzi anga nomenza niko ini ndaiteka kuninga kusimba pane mukadzi atangodarika pakapfeka hembe white and nesiketi yeblue mamona ndozvada kungoenderana pakusimba kwachona nemukadzi yeye mukadzi yeye haasi mutsvuku ada kungoita utema utema vaita kaneka ufupi sema ada kungoita kureba kwandikaite inini anga asina musoro munhu aingogumira kuoneka mupi munomu pamasaidi kwakati uku kwakuna varume kwakuna vakadzi vari pakati vanhu vavainzi chi macomrades anga ari pamberi murume anga abata chi flag resident saka mukadzi uyu anga ari chi anga ari pakati anga akasunga jira rebrown iri ine trouser ringa rinonyenyeta kudaro ndobva mukadzi ndobva anditorobhanisa kopi kumusana ndobva macomrades epati kuti yo ndopa ndikanati aunozerwa ndikati zvikanzi aunonzi macomrades ndobva uzozama kaita chi kunzi macomrades ndo patikazouya uku kusanisaidzwa kuchitauriwa ndopa ndikazonzi paunda kuitwa usvusvu uyu maitirwa unoitwa panotorwa zviyo zvatorwa zvazvanyikiwa hazvinyikiwe nemvura yepamugoti kana yepatepi notorwa muchisipi kana murwizi manyikwa zviyo zviye zvazvazobudiswa zvananikwa pazuva kudaro pochizotorwa guyo zvokuyiwa zviyo zvezviya zvochizonyikwa mugati ngati nechembere yagumondo mazuva kana nemwana asitaita mazuva zvotorwa zviyo zvezviya zvoswera zviri pazuva zvatorwa kudaro panotemwa muti wemusasa uyu ndo uchazobatidzwa kuti pagadzirwe masvusva aya wemuhacha ndo unenge uchikurungisa masvusva aya zvadaro kuma3 kunze kwakunochena ndo pachazobatidzwa muti wemusasa zvabatidzwa kudaro ndo pachazotoneka ngokwata mbichana masvusva aya zvichizoendwa pasi pemahacha zvonoombererwa iwe mbuya charwe wochizouya wochitanga kuratidza vanhu pane mutumbi wavo wochiita zvavanoita pamutumbi iwo ndo vanenge vakuita vakagara paninini wochizoita zvavanoita vari ngozodzoka nemusoro wavo wochizoenda musha kwavo zvadaro zvimwe zvandikasina uyezve ava mbuya charo avandi nambuya neanda zvinhu zvakaita sei zvakatosiyana ivo mbuya charo vaitogarwa nambuya neanda ndokuvaitosumawo ava mbuya neanda ava nana dzinza ndo inova mhepo yacho yakabva padombo ndo vaipa mbuya charo masimbi ekuti vachinjanise magomo asiwe gomo ibva apa enda apa uyezve vaisada kuti kana kuti mumwe wachona inogara iwa mbuya charo kwasina namurume kana chii saka tingati Machembere pane kakukanganise kunzwisisa kwevanhu pandora kuti mujekesi kuti mhepo iri kusvika pamuri nezita rayo ndimbuya nehanda kana kuti ndimbuya ndicharwe aisvikirwawo nemhepo
yambuya Niyanda. Zvaiko zvinozvo ndambuya Charo vafanira kutungamira vachindudza kuti zvakadai so ndo zvoda kuitwa. Shure monge zvazoitwa mbuya Charo wabviswa pavari ndo Nehanda paanoziva se panoziva ini chiramba ndichiteerera sezvandiri kuita izvi ndichiramba ndichifambisa zvandiri kuita. Mbuya Charo wabviswa musango mwakarara Nehanda izotangozita basa autangoisiwa basi bekuti gomebva apa endapa shure monge ndaramba ndichigona kutidzira. Saka tichinzwa nhoroondo yacho tiri kuona kuti pane makakatanwa kana kusagamuchirwa kwedare iri nevatungamiriri vatingati venzvimbo kana kuti venharaunda. Zvino tingati vanhu venyama vangakundwa here nemhepo iyo yakatungamirira tingati kana kuti hondo yechimurenga chaiyo. Ndiri kuti tichitaura namai Madzima vaitsanangura pachinoti panenge pane tumakakatanwa kana kusagamuchirwa kwedare iri chingave chikonzero chei? Pekuti sei chingava chikonzero? Sei vanhu ava vasingadi kugamuchira dare rakaita sairo? Kusanzwisisa kwenyama, ukuru, tingati chii? Right. Vamwe vacho vasiri kugamuchira nyaya vasiri kukwanisa kuisa kuna Mnangagoti nyaya izofambiswe mune zvakanaka. Kuna vamwe vakanyepa President Robert Mugabe achiri kutonga vachiti mutumbo wambuya Nehanda tichase tabva nawo mbuya Nehanda akachekerwa maHarare sirizvo takawiga kuHeroes yega asiri izvo. Saka vamwe vacho ndo zvanenge vachitya vamwe vacho vanenge vachikofumurwa zvanenge vakaita naurombo kana bata bata ndo mafambira zvirongeti zvakadaro. Saka pakaitwa sei naye Muchembere kuti vanhu havanzwisise vagamuchire dare iri nekuti tichinzwa pane nguva poitwa sei kuti mugamuchirike? Nekuti ndimi ndototungamirira sekutungamirira kwamunoita kuti kana mukati handei kwazvimba mukati handei kuguruve mukati chii vanhu vasingarasiki chingarambe tiri kutadzai kuti titi muteme shamu murove vanhu ava kuti chiimi ndini ndira kukuratidzai nezviviri kana zvitatu. Tikazoziva mhepo dzachiona mafambiro adzakuita. Uyezve pachazoitwa masvusva aya pachizoratidzwa pane mutumbo wachona pachatanga paitwa masvusvo mbuya wachizoturuka pavanozoturuka mbuya Charwa ndo pachazoitwa doro poitanga kunzwa nengoma asi panozoratidzwa mutumbi uyu uchizosumuka usati wasumuka pane zvoda kutsanangurwa mutungamiriri wenyika. Saka kurati panoitwa dare iri kana kuti bira iri masvusva aya mutungamiriri wenyika vanofanira kunge varipo wachizotsanangurwa zvada kutsanangurwa mutumbi usati wasumuka kuenda kwaunofanira kuita sei ngwachiendi. Handitika. Saka takagara kudai mune here mamwe mashoko amungade kutaura kuti asvike kuvakuru venzvimbo ino pamwe chete nevatungamiriri venyika? Shoko afanana kana mine mashoko amuda kuti asvike kwavari kuti ayo inini kuti ndoda kuti paitwe zvakati asi zvimwe dzenguva zvimwe zvokononge zvichitaurika zvichigumira munzira. Saka takuti tikaitiupe mukana unoti imi micheni kutaura chete zvitese zvisvike kuti naye vatungamiriri venyika ndinoda kuti muite zvakati pari zvino. Imi mandi so kwanisa kwenyu chitora daiso zvamasvika pana vantu ungada kuti vamutungamiriri wenyika andi oziswa nyaya paziswa nyaya imi chizotudza kuti aiwa tavazivisa nyaya iyi muchizotudza imimi kuti aiwa tavazivisa nyaya iyi vada kuchiuya kunoko tobva tazokutsanangurirai vanhu mashure mongo mauza mutungamiriri wenyika tozokutsanangurirai vanhu vanofanira kunge vachiita nyaya iyi nemafambiro azvichazoita. Mbuya ndo vachazonditsanangurira shure monge maudza mutungamiriri wenyika vauda kushuya kunoko tochizosuma dare kuti dare rera rauda kuchiitwa chochiudza mhonduro dzinofanira kuitwa. Handitika. Aiwa ndatenda mbuya hanzi kuti mutichine mamwe mashoko here amuda kuwedzera ipapo? Ndo zvakanongotara kwaisoti nyaya ichiitwa nekuti inini nevangu panguva pai kana pai nechinzwa kufambwa saka inini ndakanzi zvone dare iriri kunzi kumira unzwa kufambwa kusvika mbuya Charwa wabva musango mavari nekuti ropa rawo hasati razorora saka ndoringe chikufamba mumhiri mako saka mutumbi wakabviswa musango uchiendeswa kwaunofanira kuendeswa ndokuti ndizomire kufamba kwanenge ropa rawo rinenge razorora. Ndofunga chimwe chiri kunetsa Machembe ndechekuti vakawanda vakungobuda vachizviti ndini nhingi zvingadzivisike sei izvozvo? Ndinoona kuti ndini mbuya Nehanda
ndinimbuya nehanda zvingadzivisike sei izvozvo nokuti ndofungawo ndo zvinozoita kuti panozosvika mhepo chaiyo pamuri vanhu vatambe kuzvigamuchira aiwa nekuti pakaitwa mashusha yakaya pachange pane munani inenge ichiratidzwa sekutsanangurwa kunenge muchiita vanhu vobvumaka paitwa mashusha yayo saka apo pakangoitwa pa ndo pachabuda dzimwe nyaya dzese dzizhinji zvekuti vanoziva chokwadi kana vanonyepa vamwe vatakati tinzoti vanotaura ipapo ndo vafanira kutangira pamasusu yaya paitwa masusu ya pachizoitwa doro hombe shure monge pakaitwa masusu ndo pachabonyera mbuya wositangota zvanenge achiitwa ozoitwa doro hombe handitika aiwa ndatenda Machembere nekuti panguva yenyu mazvinzwira mhuri yeZimbabwe chiri kudiwa kuti chiitwe kana zvichinge zvaitwa izvozvo sekutaura kwavari kuita vari kuti panozongoitwa nana tisingazivi zvedu kuti zvinganetse zvakaita sei kana kuti zvingaome zvakaita sei kuti pangoitwa masusu iwayo pachiteedzerwa manyikirwa anoitwa zviyo makuirwa azvinoitwa uye nemabikirwa azvinoitwa tozoona ipapo kuti zvinenge zviitika saka izvo munotibvumira here kuti tiuye musi wedare racho tichiona zvinenge zvichiitika kuti vanenge vasipo mhuri yeZimbabwe vagona kuti zvechokwadi ndo zvakaitika kumazuva tinouya handitika mazvinzwira kana zvichinge zvaitwa taziviswa mukana wacho taupiwa tinenge tiripo tiri kuno kunzvimbo iri kugara homwe tinoti ngatisangane mune mamwe maprograms kwezuva ranhasi tinoti chisarai pari zvino izvi ndinonzi Robert Tafumane ndina Frank Wesere camera person uye our producer for this program tinoti chisarai. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumane.